Bo. Andara kuda kutaura izvo zvinonyeba. Achakatanga ri gore ripi? Comrade kana mazogara zvedu. Eh. Kuti gore ripi ka? Christmas ino ndechingani? Kaita nezvegore, toita nezvemakarenda. Nhasi Christmas ino ndegore Achitara richingani? makore ako. Handitara hangu. Eh. Nditara takuta zvemavhidhiyo. Zvemavhidhiyo. Eh. Watanga gore ripi? Uri kubvunza inini izvozvo? Iwo wazvitanga gore. I'm the foundation. Yo. Eh. But manje ndati inini ka? Ndati Yo already pa imba ka. Yo ri roof. Ndiri foundation. Alright. Kana ndiri roof, ndati inini iwo manje ka. Eh, kana takuzi takutanga kuita zvinhu takutanga kuita zvinhu zviri one one. Ah, imbomira zvako. Ukati unoza kuramba manje ka, ukaramba manje. Nduramba ka. Ah. Nduramba. Aiwa, ah Makidi. Nyenyu imbori pachii chaipo chaipo. Pakuti zvikunzi nagudo inini Makido ndoda kuvhiringidza mavhidhiyo avakatanga zvikunzi inini ndikuyazokambira ndikutanga mai manje Au- saka Comrade Gudo ndikuedza kuvaratidza kuti Comrade Gudo, mavhidhiyo aya takamatanga kudhara. Handisi kuzviramba kuti wakatanga kudhara, but kana matangira acho amakaita kudhara, kana ariwo maitiro aunoita manje. Api? Maitiro api? Alright. Ini unoziva kuti zvakafanira kuti tikati tiri pavhidhiyo series. Eh. Iwo watanga kutaura chimwe chinyasara chatisinganzwisise manje. Apa iwo muridzi wevhidhiyo. Oh, ndo pane nyaya yako Ndopane iwewe. nyaya yangu. Asi pachini ndiri mudhara. Ah, kana dai ukave mudhara, but iwo Aiwa, ukubva wabvuma here? mudhara hwako manje. Wabvuma here? Aiwa, bvuma urambe, aurambe. Handibvumi, handigoni kuzvibvuma, handigoni kuzviramba because handisana kuona, handisana. Saka aunyasondiziva. Ndakatanga tokuona musinoni. Mamanga ntula ukhuluma masikhuluma thina manje, uyabona manje. Mukuramba zvotovatanga manje. Awuthula masikhuluma. Ngatanga- Bese abantu abadala kulento le. Ah, Qale kudala before Wena ngakubona mfowethu, wena. wena mfowethu. Imakancane. Bani ukuqamba manga. Imakancane. Mina ngimdala kule nto le. Mina ugcwale mina. Yona ika- Angikutshela. Ah, wena mfowethu. Angithi wena ungazi mina. Eh. No, ah ah, thula ukhulumi. Wasikhuluma thina. Ngithe mina. Zvakafanira kuti iwe Eh. wakutongoita zvinhu zvako wega. Ini saka iwe pauri wakuita zvinhu zvako wega, ndofanira kunge ndisipo. Ngizama ukukubonisa ngithi. Aiwa, iwe ukaita zvinhu zvako ndofanira kunge ndisipo because iwe ndofanira kutaura zvandinonzwawo kati pabasa hautaura wega. Eh, wakadzidza unzwe ka. Yeah, chitaura zvako. Wanonipindura wani ukati hauna manga, wanipindura wani tuna manga, saka unochiziva ka, chitaure kaende nacho. Handichitaura, haundiudze chekutaura because Saka unochinzwa? handidi kuchitaura. Asi uyangizwa. Kandi pabasa Mara uyangizwa. ndotaura mutauro unonzwa nemunhu Mara wese. uyangizwa, uyangizwa ngithi. Kana ndachinzwa izvo, it's okay. Manje wawu manje uthi mina Saka handichide manje, handitauri. mina ngiyazi uyasizwa. Ah, comrade chef, comrade chef. Ah, pendula phela. Wena. Wena uyibhare, yiyo inkinga yakho, uyibhare umaparuzela. Ah, mina ngicale le nto lekudala, kudala ndakazvitanga izvi. Handiti ndo pane problem ipapo. Ari kundinzwa ka, iye ataura izvo chakanaka ari maharare. Kweni ndikakunzweni ko vamwe vangu vari kundinzwa here? Vapi? Vamwe vangu vari kukunzwa. Vapi? Esenguye uri kundinzwa Zvinhu zvazvionekwe nesituka. Hazvionekwe nemashona chete ka, kune mandevere futi ari kunze kwenyika. Hazvireva kuti kunze kwenyika kune mashona chete. Hazvireva kuti kunze kwenyika kune mashona chete, tikuitirawo mandevere ari kunze kwenyika. So wena uyangizwa kuti mina ngimdala kuma-videos. Vuma Mandevere anogara kupi? ngithi vuma. Vuma, uyavuma na? Mandevere anogara nyika ipi? Ngithi wena uyavuma na? Mandevere anogara nyika ipi? Angazi mina. Avagara muno muZimbabwe? Mina angazi. KuBulawayo kutori kunze kwenyika? Angazi mina. Andiri kubvunza. Wazi Bulawayo wena. kunze kwenyika here? Mina angazi. KuBulawayo hakusi kunze kwenyika. Ndepanapo kuti wakukura 15 years. Mina angazi, wazi wena. Mara uvumile, uyavuma. Mina ngimdala wena uyavuma. Alright, uri mudhara saka ndimi ndiwo foundation. Thank you. Wakatanga. Thank you. Wandipa crown yako Eh, yakadai. ndio Thank yako you. ndinaka. Thank you. But next time manje ka, Eh. ukaona ndati ndapa stage takutanga kuita zvinhu zvinyowani, usazombosuka padhuze neni. Moto ane ndichitoisa. Usaise moto. Usaise moto wakadhibha usingazive. Moto. Usaise moto wakadhibha. Unosina moto. Zvakafanira ndiana kutaura ma-alphabetical words. Mawo tinotaura mamanzwera ndakandisinganzwi. Unazama alphabetical. Emuna kirina tsamaya kadireta ndiboreta nafela ndakandisinganzwi. Unaziva here ma-alphabetical words? Kakushwetsa kiri. Ndinoda kukudedza. Akiri kakushwetsa nina. Ndativaza ma-alphabetical words. Usaketsi pare mo. Ndinoda Uyakani mo. uye uzotorwa panapa, unochekwa musoro apa, uri panapa usingazofamba sei. Bahle muntu mina. Saka Ndakarowa kuda. ukaziva chindevere ka, ukaziva chindevere, hazviri kuti vanhu vese vaziva chindevere kunze kwenyika. Bafuna Manje. bonke. Kweuri kunzi wakarwa kuda zvirikufamba sei? Engimshayila ngithi. Ko, aiwa, taura zvinonzwika. Eh, bekangidelela. Aurove kuda ka manje. Bekangidelela. Kuda naPakasoni na Gafa ndo vanotaura inini manje kana vazogara. Ngithi Aurove vanhu, konke. aurove kuda manje. Ngithi Ipapo bonke you get very wrong. bebangidelela, bebangidelela. That's why ngamshaya. Mina ngishaya abantu badelelayo. Unorova senekere. Bangidelela. Zvoti ungarove kuda. Bangidelela. Bangidelela. Wakawanei pakarova kuda wacho? Bangidelela. Wakawanei? Bangidelela. Waimurova pakudii? Wanga uri Mangidelela. chii pakurova kuda? Next time usapeta uchirova kuda manje. Ukarova ende wakatoita mistake wakamurova ndisipo. Nawe bibi bekhona bekushaya futhi. Aiwa, iwe, Eh. iwe usazodherera manje. Eh, ngidelele kawuzobona. Aiwa. Handitobvira kudherera futi but usarove kuda manje ngoku. Mangidelela ngiyamshaya. Kuda harowe manje. Eh, akashaya. Kana kumurova Mara mangidelela ngiyamshaya. kuda we manje kuda we Ungadeleli phambi kuda we kwevideo. kuda we neni manje. Ne ungadelele phambi kwevideo. Takararama upenyu hwausingazivi nakuda we. Oh, Saka wanga uri ndikushaya kupo- kuda we. wanga uri kugore rakauya. Raka Wakupiko mudhara iwe, wakasvika kuno muHarare rini kwewe? inini Eh, kuti ndakasvika muHarare rini? Eh, wakasvika muHarare, wakasvika gore ripi? asi ndimi Harare vacho. Ati pakauya muHarare gore ripi wakasvika muHarare? Iwe kana waberekerwa muno muHarare ndo pandakaberekerwa ndakaberekerwa paHarare hospital ndo pandakaberekerwa. Gore ripi? Ah iwe. Gore ripi ka? Kure mbichana. Gore ripi ka? Da kuziya Kure mbichana 1988 nditanga ndakusenza iwe wangori. Wazoenda upi? Nanhasi munoona. Aiwa, wazoenda upi? Wakatadza kuuya kuHarare. Ndakatendera nyika ngani nini? Aiwa, kani. Ndatendera nyika ngani? Aiwa. Asi mufana kungoti Kana pasi. Iwe imbokura mbichana. Harare inombare kamudhara. Eh, of course. Ndiro paidhidhi ka. Ndo pa. Ndiro paidhidha. Ratidza pachirodzo, ratidza paHarare haya, rambobva rambobuda mbare. Unongobudire kwemo muri mako. Mbare ndokuti Harare. Sakuti riri muHarare. Rimo. Sakuti wakauya riri muHarare. Ukazvarwa kwaseka isi Harare. Seru ndiri Ukazvarwa kwasekeka. Kana ukazvarwa paHarare hospital wendibvobva wakaseka ukunda kwaseka. Wangura umusha. Harare wakauya rini. Comrade Gudo. Inonzi Makido. Makido. Comrade Gudo. Kumusha ka. Makudo awanike muHarare. Kumusha. Sandoenda kumusha manje kuda. Wakauya muHarare. Usapeta chiro vanhu. Usapeta chiro Wakauya vanhu. muHarare kani. Wakauya Usapeta chiro vanhu vekumusha manje. Aiwa, kuda Usazopeta chiro vanhu vekumusha Kuda kana ndiwe muHarare. Kuda ndiwe muHarare. akafanana neni ndiri muHarare futi. Unonzi Comrade. Ezi ndikatanga comedy ukabva kubva ukatangira second kubva kusvika kwayaperera uko ukabvunza vanhu vese apa unoona ana Muriwa vangani baba ana Muriwa vangani Ndare iwe wakauyiswa muHarare kuno muHarare kuno takakuziva tiri mubhatutu. Ema mbatutu tisikakuzivi. unada kubatsirwa munogara nese wakwanisa umbolonja manje. shabari ini ndozviraramira upenyu hwandinoda anazwa hwakasiyana nehwako iwe adhoti pamwe Waunoda ka? but Waunoda ka? iwe handikuzivi ndakatanga kutokuzama rimwe zuva ndatanga kutokuzama rimwe zuva ndosanoda kubvunza unonzaniko unogona nezvei Chawasanga kundiona marimwe zuro. Aunoshatwandiziya. Saka iwe kana uchindiziva ndisina kuziva uda kuti ndikumanikidze naye shabari unombonzani unoita nezvei handikubvunza manje izvozvo manje Handona, handitofanira kubvunza izvi but ndati uchiita maitiro ako ekuti upera uchirova vanhu vakafanana kuda Ah, Ona ndichienda. Ona Comrade Gudo. Yes, amen. Munhu apinde personal pavideo. Munhu audeni pavideo. Uchitora video. haadene kuda anotaura chokwadi pavideo Chokwadi chinourayisa. Chinourayisa pavideo. shabari Pavideo chinourayisa chinokwadzisa. auya hauurayi vanhu mani pavideo iwe hauurayi vanhu papavideo mani because iwe hausiri haugumbi kudarika vanhu vese Pavideo. asi Brata yaunoda pavideo vane zvangu pavideo. Taura zvaunoda. obva sei Ndopo unongoona. but manje zvakaipa manje Aiwa unoti unongoona. usazodaro manje Unongoona. Haasi kuda chete ka. Iyi yambire kuna mwangu. Next time kana pachitorwa video. Don't usabude musaga. Usataura zvisina basa. Ah, munhu abude musaga Unongobuda musaga. ukaona munhu achitaura zvaanenge achitaura Ukaona wazoatakwa, ukaona wazosvika Pane zvinenge zvaitika. Unongobuda musaga. Handibudirewo ka zvakafanira kuti kuda abudirewo musaga. Akabudirani. Kuda, eh? Saka ndakangomure atakira maari. But haumuatake pavideo Iye akabudira musaga pavideo. saka ipa manje iwewe you have to- Iye akabuda musaga pavideo. Anofanira kuatakirwa paabudire ipapo. Waiziva. Saka tikataiona kuda tikakumisai apa muri tu anorwara ndiani iwona kuda Sha, nakuda tikutowirirana sha. andikuziva kuti muri kuwirirana Saka. chigumbu chake chaanacho newe hachiperi Kana changu hachiperi. Saka handiwa saka hapana kwatiri Tiri mafriends. hapana kwatiri kuenda Tiri ma- Zvakafanana- Usapindire ushamwari hwangu nakuda. Hatadza kupindira Wakasangana kutamba nakuda memanje ka. Unokuziva kuda memanje ka. Last year but pamukatanga mavideos ipapo. Patatanga mavideos Eh, ndopakatanga kuziva kuda ka. Kuda akakwirira muna iri muno muka unoziva. Akauya kudhara iwewe usina kutombokuziva iwewe. Saka usapindire ishu yangu nakuda. Unomboziva kuti Angwasa kutaura kuti shamwari. unomboziva kuti ane makore manga ndichigara muno ndichigara muno mubare vangwana dzangukwesha hapana unzi vangukwesha apa Vakacha kana waiuya kuholiday. Ndichiuya kuholiday manje Zvamunokuwa waigara somewhere. Waiuya kuholiday kuno kwababa vako kumbare. Unokurira mbare kudai. Waiuya kuholiday. Ndakakura mubare ndichikuziva. Ndakona kugara muno mubareka 3 4 5 years. Uri mumba. Eh, usingandioni ndichifamba road. Uri mumba. Ndiri hapana pasina. Asi handimbofanira kuziva newe. Vangani ndisingazivi munhu. Asi ndichifamba road yese. Unoda kuti kwaseko. Ationa ndo zvakafanira zvatutaura izvozvo. 13 years right now ndiri muno mubare. Pamba pangu apa handichinje kana kupemuka. Ndiripo nanhasi. Aka waita zvekuuya kani. Ndichita zvekuuya ndiri muuye here. Chiko wembomuona. Ndinedza njachere. Ndara nakatanga muziya kunasika. Manje. Ndakatanga muziya kuna. Hairi bonya yava haisi kupera. Haipere manje. Iye haimbofa yakapera but gasa rakuda chete. Gasa rakuda chete nenyasha. Zvakafanira kurapa Fadza kuda tojamu. Zvakafanira kurapa pakasoro. Mafriends akuda haasi kufanana nazvo. Haasi kufanana nazvo. Haasi kuda chete. Zvakafanira kurapa magafa. Ora pakasoro. Kuda chete. Haasi kuda chete. Anoda video sabude musaga. Aiwa iwe hauudze munhu sabude musaga. Kuda kamusaga. Wakauya nechimusaga. Ah, ndakanimirwa. Nebhazi. Ndakane bhazi. Saka takurova. Ndakwira ndege. Saka uda kunimamisa manje. Ndakwira ndege. Hauda kunimamisa. Ndakwira ndege. Ndakwira nebhazi. Nechii? Nebhazi. Vari kutuma assets. Azokauya usina chaona. Kwei akaenda kumusha kwavo iye ukaenda kumusha kwako unondigirei. Handitakuudza nhasi. Nhasi ezvo mna ndakuudza. Ati ukaenda kumusha iwewe. Ndikaenda kumusha da kuidyawo nyevhe. Nedovi. Kana wazoenda ini kumusha nenda every weekend. Ndakuziva anenge aita something ndichavaigirira. Nyevhe nemanyanga nedovi. Ndichavaigirira zvaanenge achida. Unotaurawo. Andingangoigire zvinhu kauye usina kuzoti undigire chakati. Iri boha haja manje. Taura zvako andiwana.